behind my back is number 23 Zongororo, Mfakos. It's a house which looks dilapidated because of drug abuse. We as members of the Mfakos community gym, we have our undertaking whereby we tackle drug abuse in the area. It's not abuse. We have a young man here who has been abusing drugs for years. He goes into the misfits of seizures. He ended up dilapidating, destroying all the households, and all the inhabitants ran away. He has got one sister who is brave enough to stay with him. The father is still alive and he even deserted the house. The grandmother who used to stay here also deserted the house. The house looked deserted, all the dirtiness and everything because of drug abuse. Magadisisi. Mnyamugati konoronde kuti chichi nyasoita. Drugs anoita akasvika pakuparadzirwa kupwanya mawindo, madoors, kuisa matoilet, matombo, kusada vanhu panzvimbo, kuva nemunhu ari violence. Vanhu vangada kuziva kuti imi munonzani uye anozviita anenge anonzi ana ari chichenyu. Ndoitwa Charisei Madzipa, uye anozviita anonzi Ada Madzipa, ibrother yangu. Saka chinonyanyonetsa parubatsiro rwamungade kuti muwane kubva outside world necommunity, mungade rubatsiro rwakaita sei? Nekuti seMfakos community tiri kumhanya nacho kuti tikwanise kuita assistant kuti adzokere pahuni, adzokedzane. Tinoda kubatsirwa kunzi asiye madrugs, asiye vamwe vachimutsvaga vachimupiwa madrugs, asiyewo violence, vanopagadziriswa kuitwa zvakanaka. Tikuna mamiriro akati apamba kuti hapana chimiro chakanaka sepamusha panogara vanhu. Imi mashinga kugara nanza dzenyu rudo rukuru tinozvitenda izvozvo. Asi panganyoda chine kutaona matoilet akaita kublokwa, pakakandwa matombo, imimi ndimi munomubikira here, ndimi munomupa chikafu here nokuti? Ane mafriends akamunoita zvemadrugs anoita especially mbona ngati uye anoshandisa kusedu anemwe rume kusedu rume yashona iyo mumakomo wemugwisi unoita kuti zvemadrugs ndipo panepada kukundwa zvikasimbo poiswa simbo tinoita zvemadrugs muregedza kusvika panzvimbo naiyo bedzero siyano nemadrugs sezvino kuti system yake inenge ine madrugs wotreatwa drug roba mumiri make kana kutreatwa zvakanaka matoilet obviswa matombo iwo tokomana kanako etobf semunhu zvino because I think muropa rake chemo munenge because makanenge makatozara kuti drug racho. Tinotenda. Makadii mukoma? Madizini baba. Tinotenda. Munganyasotiudza kuti dambudziko riri pano? Dambudziko rakatanga kumashure cheko. Vanhu vachingouya vachanga kuramba kubhadhara intaneta vachingopona kumadrugs. Izvo ndanga munhu airoba. Asi ina asikaramutsa kubhadhara neti. Kana kuti ivo vandisese chimwe payangu. Saka vanhu vakaramba vachingoita the same system and then vakatoona kuti vatova mishana kubva vati. Saka ndatoona kuti vakatondiwonesa moto singatopinda mudambudziko ndopedza ndazvasitika ndazoraya kuti munhu wavo ngokusina ukavainda. Mangana zvakakodzera kuudza madrugs kana kuudza vanhu vemucommunity vakubatsirei dambudziko renyu? Vanhu vemucommunity kugaroziva inoziva zvinhu zvaitika pachena kuti mawindo akatombokwanya nemulodzi aigara panapa yavakwanya isa aigara panapa asingade kubhadhara ati yanenge 6 months asikabhadhara vaazondipwanya mawindo vaazondobuda ati atinda chipatara akatondiropa natinda chipatara. Tauya pano taona dambudziko renyu remadrugs, munobvumirana nese kuti kutore muwane rehabilitation tikwanise kutsvaga vanobatsira kuti pamba pagarisike zvakanaka, tokutsvagira vanhu vekugarisana navo zvinhu zvakanaka nehama neshamwari? Fambira pamwe asi munokwanisa kuwasiya here madrugs? mbijana wakasiya kakawani kutsvaka futi kuzi amwe ndakatombosiya. Saka ranyonetsa nderipi? Rarifamba naro mazuva ano. Guka fino. Mapiritsi ndapi? Kudhara ivo vakatoa. Asi maugona kugarisana navo zvakanaka? Upenyu ndoticha. Yes, this is one big example of what is happening in Mfakos where there is high prevalence of drug abuse. So we are saying to the world, please watch us, please support us. We want to rehabilitate this man. Him must be an exemplary to the community and the community at large. There are so many cases like this in this area.
You can see this is a pathetic situation. One can even feel pity, but those are the the conditions these drug abusers are. So we are appealing to the outside world, come forward, let's help this young man and the sister so that they live together nicely as a family. Thank you. And this is our segment, part 2 for saying no to drugs. We're here in Mufakose, and Pambapatiri Panapa, we have had an interview for a guy Ashitaura, what has been happening in his life through drugs. And this is his neighbor. We are going to hear Kutivan Kutibudi Vanogara now saying